Makadi asikana. Akadi munhu waMwari. Ndirongona hana yako haina kugatsikana. Haina prophet ndakanokorwa tsoka nesuro. Kunokorwa tsoka. Hongu munhu waMwari. Waitei kuMbare? Ndaitenga tuntu wangu tokuzoshandisa paholiday yeChristmas. Ndibva zvaita sei? Ndobva ndafamba ndobva ndasangana nomumwe murume, saka pandakatsika murume akanditi hanzi watsika mudare rateteguru, saka isa mari mugaba. Waifamba murodhi mbvonzi watsika dare rateteguru kuMbare? Hanzi watsika mudare rateteguru, saka isa mari kuMbare yakona yekudaro wakomana hamusadaro. Ndiri kuona wairamba wanoti handidi kubvisa mari. Pandakaramba pakabva pasvika vamwe vanhu 3 vachinzomatsika mudare rateteguru, saka vaikumbira ruregerero vachiita kunge vanhu vakanganisa. Saka mukunetsana kwandaiita navo ndichiramba isa mari, ndo pakabvisika pushi randandakapfeka. Ndobva anokora tsoka yangu murume weyoyo zvikanzi kana mukasakanda mari mugaba muchafamba muchibhilidha kuupenyu hwese. Ndopa makakanda mari? Zvakangoitika fast zvinhu zvacho, ndobva ndakanda 150 yese yandandinayo. Mazviona here kuti kuMbare vane chimwe chinyowani? Uri kungozvifambira wako unzi watsika dare ratateguru. Kanda mari. Ipapo paunoita nharo kunosvikawo vamwe vachinzi matsikawo. Vaya ndo vanotanga kurisi navotanga kubvisa mari. Iwo takawanda tatsika dare ratateguru. Paunobvisawo watobirwa. Wamana wekuMbare ka? Ichi nyowa ndasingachizivi. Dare ratateguru. Ndine urombo mama nezvakaitika. But chinzwai ndoda kudeclare munhu wese akateerera. Nekuti mai avatizira kuno, muchaverenga panews kunzi vakomana vedare ratateguru vasungwa. Hatidi vanhu vada kubira vanhu mari zvokudaro ma. Mutora dare ratateguru rekuita sei? Izvozvi mama matoshandiswa naMwari kusunungura vese vakarohwa dare ratateguru kuMbare. Hakuna dare ratateguru. Wese ari kuba mari achiti watsika dare ratateguru sungwa. Vanhu vanototya kusaenda kuMbare vachiti tinonotambwa chitsotsi. Dare ratateguru. Imi mungangonzwa tateguru maakutotya kai? Rega ndikugadzirire nyaya dzako nokuti ndiri kuona uri munhu anoshingirira kuti mari dzako dziendeke, zvinhu zvako zvibatike. But ipapa uri kurwadziwa kuti zvino kamari kangu kandaa ndakachengeta karova pasi. Mwari akudzorere mari yako ya double double. Hey, my God is good. Oh. Zvinodzoka zviri double double. Father, I pray this afternoon, I pray for your intervention. Gadzirai munana avo vanoba mari nenzira yakadaro vese vabatwe. I declare in the name of Jesus, amen. And I munogara.